Hama dzangu azvirambidzwe kuti Tatenda Pinjisi ashaika, iwe wobva waramba wakanyarara wakasona muromo wako. Wotoenda kurufu wondobvisa chema yako wodzoka kumba kwako, wachemedzana nevamwe wodzoka kumba kwako wakanyarara zvako. Nyangwe une page paFacebook, nyangwe une channel paYouTube, nyangwe uchizikanwa uri celebrity, asi zvongonzi akandobvisa chema akachemawo nevamwe akadzoka kumba kwako usina zvawanyanya kutaura zvakawanda, azvirambidzwe futi izvo. Achisi chivi ende haisi mhosva yekuti mapurisa anokutsvaga okusunga kuti wanyararirei. So ukada kungoti pese pese uri kutaura, pese pese uri kuoneka, Bhaibheri soko raMwari kuna Zvirevo chapter 10 rinotaura kuti pane kutaura kuzhinji pane kurasika kwakawanda. Ukaenda kuna Muparidzi chapter 5 unobva wanzwa futi kuti muhope zhinji, mukurota imo mumwe munondoti kuno ndarota zvakati, kuno ndarota zvakati, nemukutaura kwakawanda mune kurasika kwakawanda kuzhinji kurimo. Kureva kuti mune zvakawanda zvinodzinga uchenjeri, zvinodzinga wisdom. Unosara uri wega ukatungamidza muromo mberi kupfura nzeve nemaziso, unorasika pakazara vanhu. Unotirasikira kana kutaura masoko anonyadzisira. Ende ndine umwe mukuru aindidzidzisa makore nemakore achindiudza kuti vanangu, zviri nani kusiya mafootsteps pane kusiya soko. Soko harizodzimiki, hauzodzoki uchiti aiwa rinonetsa kuzorivhesa kuti zvandakataura zviya hama dzangu zvotoda akapona ndianogona kuzodzoka achitaura kuti hama dzangu paya ndakatadza, ndakakanganisa, dai Mwari andiregererawo. Mumwe angabvunza kuti ko nhai Elda muri kuti chiko ko chii? So ndinoda kubatsirana nehama dzangu maZimbabwenzi. Tine hama dzakawanda dzavane tsika yekuti pese paitika kanhu, number 1 anoda kutaura, number 2 anogoda kuisa politics pese pese. Chimbotisiyaiwo zvetakadaro, timborarama tichingorumbidza Mwari tichinama, musati mambotiudza zvematongerwo enyika. Toda kuti Mwari wedu azviratidze nenzira dzake muupenyu hwedu, mumabhizinesi edu, muutano hwedu, kwete nepfungwa dzenyu. Mwari haashandi nepfungwa dzemunhu. Haatori kutsamwa kwako iwewe okushandisa Mwari kusolva kana kugadzirisa zvinhu, no. Uye Mwari haachinjwi zita rake rekunzi Mwari nekuti kwafiwa kana kuti kuri kurwariwa. Economy iri down kana kuti iri steady, whatever manzwi amukashandisa paeconomy ipapo, Mwari ochinjwa zita. Haachinjwi neizvozvo. Nyangwe zvikanzi nhasi America yamuka isisiko, yadhirika, China hakusina, Russia hakusina, whatever, kana even Zimbabwe kunzi hakusina nyika inonzi Zimbabwe, zita raMwari harichinjwi ende Mwari anenge ariko. So tiri kukumbira hama dzangu kuti musatipinzira politics pese pese. Takuona politics dzakutopinda pakufa kwaTatenda Pinjisi. Paitika head on, politics yatokwana. Pese pese zvematongerwo enyika zvatopinda. Kuti maZimbabwenzi tichakura rini kwesusu? Tichakura rini kuzonyatsa kuitawo vanhu vari kuziva zvavari kuita? Ndirini? Tinozviziva kuti zvinhu zvakaoma, economy iri down and what zvese izvo hapana munhu asingazvizivi, but ngatichingoregai kuti pese pese matongerwo enyika pese pese. Kana ndichitaura kudai ndibate zvakanaka, ini handisi mupolitician ini. Uchatozoda kutozointerpretawo nepako totaura kuti idzi dzimupolitician dzine side rakati. No, inini kana ndakuita zvepolitics, politics yangu ndeyezvemweya. Ndinomira side raJesu. Ende ndinoteerera nekunzwisa kuti Bhaibheri rinoti chii. Ndo rinotondigaidha. Ndosaka muchiona pamwe pacho hatitauri marabishi. Pese pese unoda kungopinza politics, ende pese pese unoda kungotaura. Ko kunyarara warambidzwa here? Pane imwe semoni yakambodzidziswa navamakandiwa, ndakaifarira iyoyo, vachiti pane imwe lesson isina maZimbabwenzi akawanda yekunyarara kana usingazivi zvekutaura. Sona gaba rako, sona muromo wako, ukaona kuti apa handina nyarara.
Mirai ndikupe example yeumwe mukuru wandinorespekta, Baba Guti the late. Ukatarisa, ngoti vamwe hamuzivi nhoroondo yavo, ukatarisa kunana 1996 pane zvakawanda zvakataurika pamusoro pavo kumakore iwaya, zvimwe zvainidha kuti vabude kana even paTV vachitaura kuti masoko avo muri kuzwa ndeenhema, but vakanyarara kuti zi. Ndobva vazokomenda kunana 2016, haminoti panenge pane makore mangani, ndobva vakazokomenda kuti rimwe gore Satani akambotaura kuti asi muromo wake ukazongovharwa naMwari. Pane pamwe pamunoda kuva nemeso ekuona kuti this mawedzi aya ari kutaurwa aya, anenge akanaka asi haasi kubva kuna Mwari, ndeaSatani aya. Hakuna uchenjeri hwaMwari hwakadai. Regai ndiende panyaya yangu. Izvezvi tatendapinjisa ngotisiya kwaita, takatoona vamwe vatoposta, vatobudisa pamafacebook nepamaYouTube zvikanzi tatendapinjisi akashayiwa pain is. Kana mega munofunga kuti ichokwadi here ichocho? Pain is. Hama dzangu, aiwa ngatimbotaura, wega ichokwadi here kana wegawo kufunga kwako? Because da kutarisa kuti level raarina tatendapinjisi, nyangwe dai asvika muchipatara musina mapiritsi, ndo mabudisirwo azviri kuitwa. Hatisi kuti anga arimo mapiritsi kana kuti mwamusina, asi tiri kuti nyangwe dai akasvika muchipatara musina mapiritsi, tatendapinjisi nelevel raanga ainaro, paishayikwa here mapiritsi eDola? Paishayikwa mapiritsi eDola? So ngatisabudisa zvinhu kwatisina kuswera. Tinowesena zvinhu, kushayisha zvinhu. Pamwe pacho tiri kutozvikanganisira tega nekungotaura zvisina basa, zvisina maturo. Kwenda kubasa kushanda mari yekuraramisa mhuri yako, ngoda kuswera kutaura zvisina musoro. Vamwe vacho vanhu vaMwari vanotonzi mabishop, vanofana kuyananisa vanhu nekubatanidza vanhu, votowedzera kuisira petro pari kubaka moto, kuwedzera hondo, kurwisanise nyika, kurwisanise vanhu. Harisiro basa revanhu vaMwari kurwisanise vanhu. Harisiro basa revanhu vaMwari. Basa revanhu vaMwari nderekuunza rugare kuvanhu. Siyai mapoliticians aite basa ravo, imi paridzai Jesu nekunamata, muchiparidza nekunamata, muchiparidza nekunamata, muchiparidza. Hondo yenyu inorwiwa pamweya. Amunzwisisi here 1 Corinthians chapter 2 verse 14? Inoti zvino munhu sezvaakaberekwa angagamuchiri zvinhu zvomweya waMwari, nokuti ubenzi kwaari. Zvinonzwisisiwa nomweya. Naiye wacho womweya haanzwisisikewo futi, asi anonzwisisa zvese. Pamwe hamuna kuiverenga asi muri mabhishopi nemaapostoli vanoswera pasocial media vachirwisanisa vanhu. Ningi akazoti, ningi akazoti, ningi akazoti. Harisiro basa renyu apostol, harisiro basa renyu bishop. Soko raMwari rinoti go ye therefore and preach the gospel, good news, nhau dzakanaka. Soko raMwari rinofanira kuti rikaparidzwa, munhu ari kurwara ngaapore. Akariteerera ari panhonga asimuke, paparidzwa soko. Kwete kuparidza chamisa, kwete kuparidza munangagwa, kwete kuparidza, harisiro soko raMwari. Hatisiyei neine kungoisa politics pese pese. Izvozvi saka mamuchida kuti kana Mwari plani yake iri pakuti ndakuda kutora tatendapinjisi, ochirega kumutora, nekuti munozosara muchitaura kuti kwanzi ashaye pain is. Chete Shona ndozvo yakagara yakataura kuti pafe munhu hapashayikwe muroi.
izvozvi mwamuona muroyi watatenda pingisi zvese zvekutsvagurudza kuti chakonzera accident chii. Pamwe pacho munogona kutozvitsvaga futi mukazvitsvaga mukatozvishaya zviri zvemunyika yemweya. Vanhu havasi kufa here murodhi dzakanaka wedwe? Vanhu havasi kufa here mune mapiritsi muchipatara chakazara chine zvese? Vanhu vari kungofa pasi rese, vanhu vari kufa. Covid yakauya ikadambure nyika dzakapfuma. Isu vana Zimbabwe kuno tikatosara. Pane zvimwe zvinhu zvinoitwa naMwari zvatisingatombofaniri kufa takakwana kupinda muofisi yaMwari. Urongwa hwaMwari husinei newe. Tine problem yekuda kupinda muofisi yaMwari togara kudai toita basa raMwari isusu. Ndo problem yedu. Ende maZimbabwe ndiri kuona kuti dai Mwari aibvisika pachigaro izvi tingadai takatombomuti ngaabve senge pakarega unaya mvura last year. Pane zvimwe zvinhu zvinoitwa naMwari zvisinei nesu. Ukaverenga Deuteronomy inotaura zvakawanzika ndezvaJehovha. Asi zvedu isusu akazviisa pachena kuti bvu. So ngatiregei kutemeseka musoro nezvimwe zvinhu zvisiri zvedu. Ndakupa example yekuti vanhu vakafa paCovid ende vakanyanya kufa kuIndia, vakanyanya kufa kuChina, vakanyanya kufa kuAmerica. Tikatobata India, tikabata China, tikabata America, tabata nyika dzakasimuka. Hapana yatinoenzanisa neZimbabwe ipapo. But vakadona kurakatika kunge makonzo vanhu vachifa ikoko. Zii wangu wakanyarara. Wangu ilo wazotitusu. Wangu wakanyarara. Unongomirira kukomenda nekuti ndatini na handisi mupolitike but ndati ngatisaise politics pese. Kuno kudai matongerwe enyika apinda. Nyaya muruda hamusi kuchatipawo mukana wekuti tinyatse kuona nyaya nepfungwa dzakanaka nepositive mind nekuteerera nyaya kana even yaiswawo nemunhu. Zvakafanana regai ndipe muenzaniso. Handisi kuda mundibate zvakanaka, handisi kutuka vanhu kana kutsvinyira kana kuzvidza. Pane kamwe katsika kanoitwa nevanhu veStudio 7. Ikakako akasi right. Ini ndoteerera news dzese ende handivavengi nhau dzavo ndinodzifarira. But pane one katsika kandandichiti ndakambozama kunyora but message yangu yanga isika vanga vasingaverengi. Kekuti inini kanjanda ndikauya ndikati pamwe ndiri minister. Ndouya ndobva ndati ndoda kuisa bridge pamusoro peGoma. Ndo plan yandauya nayo, ndo nyaya yandinayo iyoyo. Vanobva vatsvaga munhu anoopozana neni. Mushure mekungoverenga vision yangu nemuono wangu kuti ndoda kuisa bridge, vanobva vati asi chimuti anopikisana nakanjanda ari kuti hazvibudi ndezvemugotsi mwatsuro. Imbomirai kutsvaga anopikisana neni nekuti wagara haana paachazombotsigira pfungwa yangu. Imboverengai zvandauya nazvo moti ndo muono wavainavo mosiya vakadaro. Handimazvona. So zvinotipa mweya wakanaka, zvinotipa pfungwa dzakanaka, zvinounza positive mind. VaRoma chapter 12 verse 2 inoti tisaenzaniswa nevenyika ino asi tishandurwe murangariro wedu. Ndo munoda kushandurwa ndo munoda kushandurwa. So katsika ikakako vakakaita kwenguva yakareba so but tiri kungoita kuti kana vachizoita basa ravo dai vapagadzirisa ipopa. Hazvina basa kuti i-opposition yauya nepfungwa yayo kana kuti i-ruling party yauya nepfungwa yayo. Kana iri opposition yauya nepfungwa yayo ichiti tiri kufunga kuti tizodai tidai ichipa muono wayo ichitaura zvainofunga. So ivo ngavangoverenga ndo zvavari kutaura vekuopposition. Musazotiba asi bato riri kutonga rati izvozvo hazvina musoro. Kana kuti bato riri kutonga rauya rataura kuti tinoda kupa vanhu 2 kg yesalt. Right. Musabva mati
chivharai zvichataurwa nevanopikisa vacho, nokuti vanopikisa obviously vachati ko dai yanga iri shuga muri so kuti ingararamisa munhu here. Obviously hakuna munhu anopikisa anotaura zvinotsigira munhu waari kupikisa. Hakuna zvakadaro, hakuna. Pauro chaichai ndipauro zviye kana ndipita pamwe ndogona kuita mistake ipapo. Akati asvika mune rimwe guta paine musikana wekuuka uya uya, anenge Pauro zviya, paine musikana wekuuka uya uya, vebhaibheri mundikote zvakanaka ipopo, ndikukanganwa kuti ndipauro here kana ndipita, but vanhu tu ivavo. So ndobva asvika muguta paine musikana wekuuka uya, musikana wekuuka uya ndobva ati ava vanhu vaMwari ava vanzwei. Pauro ndobva afa neshungu, ndobva atanga kutuka mweya waitaura mumusikana iwoyo kuti buda Mwari nezita raJesu. Ndobva autuka mweya, ndobva wabuda. Musikana anga ashaisha here? Anga asina. Musikana anga ataura zvakanaka, ende avanga vari vanhu vaMwariwo zveshuwa, achiudza kuchechi iripo, kuruzhinji rwevanhu ruripo, kuti munzwei, muteererei, nekuti munhu waMwari uyu. Ndimazvona. So uyu Pauro ndobva atotuka zvikazi buda Mwari, nyarara, vhara muromo wako. Why? Nekuchikonzero chekuti iopposition yataura. Nyangwe yataura zvakanaka havadyidzani. Saka muromo wemuuki uyu wanga uchishandiswa naSatani kutaura. So uyu wekwaMwari ndobva ati haungatauri, nyangwe ukataura zvakanaka hatimbokutenderi kutaura, ende hatidi kukunzwa uchitaura. Saka izvi ndiri kuzvitaurira izvi, ndiri kuzvitaurira kuti tizive kuti pese panopinzwa politics hapana kuyanana, pane kupikisana chete. Panongori nekuti uyu anoti ndiri kuda kudhonzera mberi, uyu achindodhonzera kusaidi. Saka hatisi kuda politics pese pese. Politics tiri kuzodzida panguva yemakampeni, panguva yekunga vanhu vakukampena. Ngadzitaurwe maningi, tapedza kukampena tobva taenda kondovhota, tapedza kuvhota tapedza. Kana tabvawo mune zvematongerwo enyika, hama dzangu, tisiyei timboitawo zveupenyu hwedu zvisinei nematongerwo enyika. Imimi vanokurumidza kungoti kuno mwamupolitics, chimbotimirirai bijana. Chimbotimirirai bijana. Izvozvi zvitoda kuchema tatenda pingisi zvakanaka-naka. Handiti? Tichichema, tiri pakuchema tatenda pingisi. Chimbomirai kumbopinza zvisina musoro. Kana usina zvekutaura, kana usina masoko, dzidza kunyarara. Nyarara kana usina zvekutaura. Nyarara. Ukatarisisa video iroro pari kunzi anga asina akashaya pain is. Unonyatsokuona kuti video racho harina zvakakwana zvakanyatsozara kuti munhu ari kutaura chokwadi. Pakangotorwe padiki diki kakona kunga munhu akabate lacto nekona so. Hapana zvakanyatsokuiswa kuvanhu zvinobatika, hapana. So ndo masoko atati tionesane, hama dzangu. Zviri very dangerous kungotaura kwausina uswera nekungoda kubudisa point yako yezvematongerwo enyika. Mbotisiyai takadaro. Handitika? Tisangopinza politics pese pese. Vanoda kupinza politics pese pese kana every day. Uyai tiite politics dzaMwari dzekurwisa Satani, nekuti Satani chiri pabasa mazuva ese. Zvese zvamuri kufunga kuti zvinoda kugadziriswa zvinotangira mumweya. Ende ndozviziva kuti umwe munhu haatozvinzwisisi zvandataura izvi. And I am ready, ndiri kutozviziva kuti vakawanda muchada kutuka. Nekuti makaroiwa pfungwa nepolitics. Vakawanda comment section muchazozwa vamwe motoswera mwatondipa side kuti wazoda, no, hatisiko koko. Tiri kutaura chaizvo chaizvo zvinofana kuitwa. Kwete kuroyeka pese pese. Thank you very much. Mwari akukomborera kuitei zvakanaka. Mhuri yekwatatenda pingisi, Mwari apfurire mberi achikunyaradzai nekukusimbisai, vana vakasiyiwa nemudzimai nehama dzose
neZimbabwe yose tine urombo zvikuru nekurasikirwa natatenda Pinjisi. Ngatifurire mberi nekuchema tine tariro, tichiziva kwazvo kuti rufu murayiro waMwari. Tese tichapfuura neipapo. Hatina musha panyika pano hatina musha. Tichaenda tese, tichangosiya nyika inoyi. Nyangwe tikaida zvakadini asi tichaisiya. Mwari wekudenga, Mwari wemasimba ose ngaakunyaradzei. Mwari wemasimba ose ngaakunyaradzei. Mwari wemasimba ose ngaakusimbisei. Mwari wemasimba ose ngaakuitirei zvakanaka. Basa ribatwe zvakanaka. Tinotenda Mwari nenguva yaakambotipa tatenda Pinjisi. Nguva iyoyo tinotenda zvekuti Mwari achatimutsirazve umwe munhu panzvimbo yatatenda Pinjisi. Aiwa, Mwari akukomborerei hama dzangu. Mwari akuitirei zvakanaka muzita raJesu Kristu weNazareta. Fear not, sin not. Bye bye.